Tinokudokezai mabuja akanakidza tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno waKukadzi. Ipapa nyasi kwamukirira kuisiwa tsamba kamu newe wabia Tshabangu wagoreketa kuti haiwa vana voShimene tiri kuvaziva ba mubato medu sewatungamiri watofomawo bato kureketa iko wagoita zvawareketazvo wakagoti pokare Tshabangu yobva wamumisa basa kwaiva wamumisa kuti zvaakaita akaita mutsepwede yokuti aribe kutetekera zvawakabvumirana kuti vaite izvozvo. Pakuba panonakidza asi pakukohana kukohana ndokune nyaya. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei. Watonyorapo kare wakati tsamba yakaendesiwa kudare paramende kuti wanhu watsiwa wanhu kudare paramende nokuseneti ndoanani aiwa tiiziva bate kuti ibisa tsambayo wobva watoona kuti henoidi kumukirana kwacho rikaitirambe edu takatoringa zvaakuburika pachena manje kuti kureketa kuno bato roCCC kubva pabuda chamisa rasara rine vamwe vari kutungamirwa naTshabangu roita vamwe vatungamirwa naPromise nowabiyache poita vamwe vari kutungamirwa naiye Mafume pabodzi poona voShimene. Mabuja nobva waita kuona kuti pakaita kunyangara neavo wakubisawo Tshabangu watoo vamwe nekuti muchatomugwa achareketapo kare kuti aiwa inini ndikuvaziva vanhu ivava nokudi rekai tirambe takaringa. Wamunangarwa nyasi wangu ari kuNamibia kwangu ari kuchema iye mutungamiri wenyika akapfayu Hedzinoyi tikuramba tinoti mweya wache uzorore murugare. Waenda nomudzimai wawo kuSiria munangarwa. Wozapu wagoburika ipapa wari kureketa kuti kwai Tshabangu ngaasiwa akadano aribe mutsepwede yaagweita aribe zvakanyangara zvaakagweita nokutoti mapato anopikisa hurumende anga atadza kare kuhina saka iye aribe chakanyangara chaakagweita. Hede idi ndokumira nowawo kaako wari kuita kuku tikedu tirambe takaringa tichiona kuti zvinombopera zvakaita sei asi zviri kuningisika bazvo zvino charamba hedu tichiringa tikunyepa zvinenge zvichiitika. Hurumende yaburika ichireketa kutoti iri kufara kuti koroni yakabva kuRussia yasvika matani zviuru 25,000 tons pachirungu kuti makorokoto taakundosvira kuti iuye kuwanhu isvike kuwanhu kuno mapfene aya paachatanda azadza matura yawo idi tinoita kukwana nonzara hwendo huno nomupisire rukuita zuvayu aidi heno mabi angu ticharamba takandoringa kuna yawe kuti watinunure pokare kuti wagotipo zvinokwana wanhu kuti zvirambe zviri ndori izvozvi zvinobva kumapfene aya nokutoti zvikauya nemapfene aya wanotanga waenda kuendesa kuhama dzawo wozaza matura yawo wochengeta iwo wanozvijaba chavo kundochengeta basi kuti wazoite basa rekuuya wachiti anenge awafadza womupfupa nokahwanda kokoroni zvinoenda zvakadano iti zvinoita kuhwadza asi tiri kundosvira kuti zvinochinja. Nyasi kuri kuitiwa mutambo wonama unopa mubayiro kune wanozikanwa kuti wanoseza wokuita zvomutambo munyika. Kuramba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei ipapo chakunyepai. Nyasi wanhu wekuZimbabwe wadokerera vari kusekiwa nokunyadzisiwa padandemutande reSouth Africa nokutoti mapurisa okuSouth Africa kuLimpopo wagoreketa kuti waboya tumabhoti tunofuridziwa mweya tunoita pfumbamwe tunoseenzesiwa nemakoronyera anoita zvokuambutsa vanhu nozvinhu waye kuzambuko Robert Bridge. Rikaitione ipapa kuti zvinopera sei. Wandoti yaboya wari kufungidzira kuti vanhu waongo kuZimbabwe asi waribe munhu wawabata ipapo. Kundotenda kuti paribe abatiwa dai pana abatiwa kuZimbabwe zvaita omboka hokutoti ndokuZimbabwe chaiwo.
ipapa tikundotenda kuti aiwa makwai ari kundoreketekawo. Chikwatacho ngezi Platinum Stars chaagoreketa icho kutoti isu takwanisa kutamba mutambo yokhafu iri kureketiwa iyi nokutoti taano chikwatacho wadzimai so zvakareketiwa nokhafu kuti chikwata chese chapinda mutambo chinofanira chino chikwatacho wadzimai. Tikuti makorokoto wabi edu ndokuzvikona uku. Ipapo pokare watamba mutambo nyasi, mutambo Kasolaga Challenge Shield wakagoja Dynamos no2-0. Mabuja ikaiti zvione kuti zvinopera muchechere izvozvi. PSL mutambo yobhora iri kutanda kutambiwa Svondo riri kuteerari, asi kuchiribe zvikwata zvakakwana ku Northern Division kwati kwazikana baa kuti Mbanani wari kupinda. Unobva waita kuona kuti manyongore acho anopera heno kuti Farai Jerusalem PF arumbedza kuita sei ipapa ndiye kaa mutungamiri wePSL, asi aribe chaari kureketa kana chaari kuita chinobatika ipapo panyaya yacho. Ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachizvipedza sei izvozvi. Tiri kufara pokare kuti ku Belgium kwareketiwa nechikwatacho KV Mechelen kwaipapa aiwa Bio Antonio taamuisa pajoki redu kusvikira gorera 2027 tikusvira kuti agoite tuzvinu peno angagokona kutitengerawo zvinoita kuti tikone kurarama zviri nani. Idi tiri kumutenda nokuita kugona kwache kutamba. Tikaringa dzirikitika pasi rese ku South Africa, ANC yaenda koparura kutsvaga rutsigiro hwavo. Aiwa waita tuzvinu useza hwavo kurongeka, aiwa warongeka zvinhu zvaita zvakanaka izvi. Tikuramba tichindoringa kuti zvinopopera zvakaita sei, asi kureketa kuno aiwa tiri kuzvitenda. Wamwe wemapata anopikisa vari kuhwadziwa fani nozviri kuitiwa noIEC, vari kutofungidzira kuti peno yakabatana noZeki muitiro iri kuita kwai yatotandawo izvo zvokunyoresa vanhu vasingapere paumba ibodzi. Ipapa woma wanoferefetawa wagobudisa vari kureketayo kuti kuno imwe imba ino vanhu vanosvika 190 imba ibodzi yakanyoresiwa vanhu pagwaro rokuvhota. Tabva taiziva kaa nyaya yacho, maakutosekawo nemika. Zvinotoita kuhwadza idi. Unobva waita kuona kuti sei wari kunyanya kuti usahwira ANC mazuva ano iwo mapfene ekweduya. Wajaira wari kuita kufunzisa chaiko zvezvino, asi rekai tione kuti zvinopera sei. South Africa zvakafitira kufushunwa zvese. Tiri kufara kuti nyika yeNamibia yakwanisa kubatanidza nyika yayo panyaya dzezviri kuitika kureketa kuno kwavari kupururana pakupfa kwaiye mutungamiri wenyika wavo. Ipapo wagotoreketa kuti mumwe wavanhu vanomapato anopikisa ndo vari mumwe akabata bhokisi raiye Heji Kankob. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi chaiko zvinoratidza pachena kutoti adzimwe nyika dzakaita tuzvinu. Kubekina Faso kwaipapa iye kaputeni Traore agoreketa kuti kwai anenge aona vari kuita zvouori nechimanja mubudu ngaagondinyepe ndegani mbune ndibva ndapedza nazvo. Akutsvaka kupfaka, akutotsvaka hache kuchereya guwa rache pabodzipo. Mirai muone ipapa muchamugwa makuno yano chaiyo anenge agwisiwa uyu. Kaitione hedu kwazvinoperera. Wanhu kuAmerica waita kudichiwa, waenda kukambani yoApple pasitoro ravo guruguru, wakabva waenda kuoratidzira ipapo wari kuti #FreeCongo, #Congo is bleeding. Tiri kuramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi zvakadando ndokuti zvinakidze ndokuti zvinakidze zvitirakirewo kuCongo kuno. Apa kwai kuBritain kwabatiwa kunzvimbo yeSouthampton. Kwai kwabatiwa mabhanana ngaari mabhanana asi changa chitori chinodhaka chokokeni chinoita matani 5 anozviuru 500, 5.7 tons pachirungu. Unobva waita kuona kuti idina yawe vanhu vangu varongewa kuita zvinodhaka chete, asi tiri kutenda kuti zvabatiwa. Dai wakagokona kani kuita kuzvivhara
zvireke kugotapukira kana kubatiwa kana kubiwa pokare kuti zviende kwazvazviri kufanira kuenda kwacho. Asi regai tigoramba edu takaringa patinenge zvichiperera kuti ndokupi ipapo. Takadaro zvedu mabuja, chiregai tigumire pano kwanyasi nosondo lino. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.